vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: anzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so: ndakasvika pakudzidza kuti chinhu chinonzi chinhu chemunhu achibatwe uye kuvhara munhu chinhu chekuti achina kunaka. Inini mukoma ndakamboitawo kanguva kakati rebei ndichiitawo zvekutenga motikari ndichitengesa, asi kuti ndinge ndichizowana start yekutenga motikari ndichitengesa ndakazotorobha vamwe vanhu avo vandakavhara mari dzavo apa vainge vari vanhu vekuziva, ndokubva ndazowana start. Before that zvandaiita ndezvekuti munhu aiti kana achitengesa motikari yake, inini ndaibva ndazomutengesera motikari iye obva azondipa commission plus inini ndinenge ndatoitawo top up. Saka ndaiti kana ndikaona munhu anenge achitengesa motikari yake kana kuri kunzi inenge ichiita 50,000 ndaibva ndazotora mapictures emotikari yake, then inini ndobva ndazoiisa paFacebook, ndobva ndazoitengesa ne75,000. ndo zvandainge ndichitorarama nazvo izvozvo. So vanhu vazhinji vemunharaunda umo mandainge ndichigara zvainge zvisinei nekuti munhu iyeye muzimu kana kuti ainge ari mulocal muSouth African, vanhu vainge vachitongouya kwandiri because vaiziva kuti ndinobata motikari dzakachipa. Saka vanhu vazhinji vaitonditrust zvekuti munhu aitouya obva atondisiyira mari yake obva ati shamwari nditsvakirewo motikari. Saka pane pakazombouya vamwe vanhu vatatu, vanhu ava vakabva vazondipa muyedzo wakakurisisa because vose vari vatatu vakabva vauya ndokubva vandipa mari dzavo vakati ndinge ndichizovatsvakira motikari paFacebook, motikari dzakachipa. Zvekare nemaareas umo mandaiswera ndichingotenderera ndichitsvaka vanhu vanenge vachitengesa motikari dzavo. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndazosangana nechallenge yekuti kumba kwana madhamu ivo ambuya vangu vakabva vazotanga kurwara, saka vaifanira kuti vange vachizoitwa operation. Apa operation yacho yainge ichidhura. Apa inini semukuwasha mukuru, apa inini namadhamu ndisu tega tainge tiri kuno kuJoni at that time, ndakabva ndazoita stuck zvekuti ndakabva ndatora mari dziya semunhu ainge achidhila, ndakabva ndazongozviudza kuti mari iyi ndinokasika ndaidzosa because ndichazokwanisa kutsvakira vanhu ava motikari dzinenge dzakachipa. So mukoma ndakabva ndatora mari iya, ende mari kana ukagara waitapudza mari inongoramba ichingotapudzika. Mari yakaramba ichingotapudzika kudzamara ndazotoona kutoti panapa mari yandainge ndasara nayo yainge yava kusakwanisa kutenga motikari 3 asi yainge yava kungokwanisa kungotenga motikari 1. Ndakabva ndati chiregedzai ndinge ndichitenga motikari 1 iyi, ndobva ndatenderedza motikari iyoyo, then ndobva ndazotenga imwe motikari kusvika ndazokavha vanhu ava. But mukoma zvinhu hazvina kuzofamba nenzira idzo dzandainge ndakatarisira because ambuya vangu vakabva vazoshayika, ndokubva ndatengesa motikari iya. Inini nemudzimai wangu ndokubva tazombomhanya kumusha, vanhu takangosiya takavaisa pahold on, ndokubva ndavaudza kuti ndichingodzoka kumusha ndichazovaitira plan. Ndichibva kumusha mukoma kana mari tainge tisisina, ndokubva tazongochinja kwekugara tikabva tazotanga kugara samwe. Apa vanhu ava vainge vava kungoramba vachingondinetsa vachiti shamwari mari kuti ndinge ndichiburitsa mari. Ndainge ndava kusakwanisa kuburitsa mari nekuti mari yavainge vakandibatisa yaitosvika kuma 160,000. Ndakazongoramba ndongohasela mukoma, and the more yandainge ndava kuhasela ndainge ndava kutongozviitira zvinhu zvangu, ndava kusatomborangarira kuti ndainge ndiine vanhu vandainge ndakavhara. Mukoma pane umwe akabva azonditanga kundifambira ndokubva azondigadzirisa. Chinhu chandakatanga kuona ndechikuti one day ndakati ndichidhiraivha zvangu ndichienda kunovhiwa imwe motikari yeumwe munhu uyo ainge ati iye ainge achitengesa motikari yake. Saka ndakati ndiri munzira ndichidhiraivha ndichienda kuya ndokubva ndazonzwa kuti pane munhu akandikwenya, ende munhu uyu akandikwenya iye akarakidza kuti ainge akagara kuback seat, ende iye aita sekunge munhu ainge aine nzara refu because ndakatonzwa kurwadziwa. Ndakakwenyiwa kugotsi kudaro mukoma, ndakabva ndacheuka ndokubva ndaona kuti kumashure uku kwainge kwakagara chimwe chibvuri chainge chakagarako ikoko, wainge utori mumvuri wekutoti ndakatoona kutoti munhu uyu munhurume. Saka ndakabva ndapanika mukoma ndokubva
ndokubva ndarohwa nehana, motikari ndokubva yabuda muroad. Saka pandakabuda muroad ndokubva ndacheka matai emotikari akabva atoputika same time because ndakabuda muroad ndiri in high speed. Saka ndakati ndabuda muroad ndainge ndichiri pakati pekuzvibvunza kuti ndainge ndahallucinata chii chainge chaitika, ndokubva ndaona kuti kumberi kwangu mukoma chibvuri chiya chainge chakamira chiri kumberi kwangu chakabata bonnet remotikari. Ndokubva ndati ndangobwaira chibvuri chiya ndokubva chatobhururuka. Ndakatochiona chibvuri ichi chichitobhururuka chichitoenda mudenga, chainge chitori nemapapiro. Mukoma ndakaburuka mumotikari, ndakaita sekunge ndichatsikwa nerimwe truck rainge richitobva in the opposite direction. Pandakaona kuti ndainge ndapotsa ndatsikwa nemotikari, ndakabva ndadzokera kumotikari kwangu ndokubva ndataura namadhamu ndikabva ndavaudza kuti izvi ndo zvainge zvaitika. Ndakabva ndazotopinda busy ndokubva ndazotsvaka towing truck because motikari yandainge ndichidriver yainge iri automatic. Ndokubva tachajwa mazimari ekutowa motikari iyoyo. Motikari iyoyo mukoma yakazosvika pakuzongotongofa zvekuti ndakatadza kana kuirepair. Motikari iyi ndakazotoitengesa ndichitoita zvekuibreka maparts. Kubva ipapo business rangu mukoma rakava business rekuti ndainge ndingori munhu wekuti ndaingoburitsa mari. Kudzamara mukadzi wangu azoti tinofanira kuti tinge tichidzosera vanhu mari dzatakavakwereta. Apa zvinhu zvangu zvainge zvatombosununguka mukoma, but ndakasvika pakutora mari, kamari kose kandainge ndiinako, kamari kandainge ndichiita, ndikatanga kudzorera vanhu vaya avo vandainge ndakambovhara mari dzavo one by one. Ndakazoti ndadzorera vanhu ava mari dzavo, kabusiness kangu kakambotanga kusimukira, but with the way yandainge ndaburitsa nayo mari within a short period of time there was no more recovery. Zvinhu zvangu zvakabva zvabhuroka. Ndakaita sekunge ndainge ndadirwa rimwe zimunyama. Ndaiti kana ndikaisa ad paFacebook kudai so ndaishaya kana munhu anoresponda. Ndaitombozamawo zvezve zvekuboosta maadverts angu kuti ange achikwanisa kuricha vanhu vakawanda, but mukoma waitongoona kuti panapa ndikutongoburitsa mari pasina. Kusvika madhamu vazoti baba mwana izvi zvaramba, dai mazama rimwe bhindauko kana kutsvaka basa. Mukoma from car salesman kusvika muzuva ranhasi I am a gardener. Ndinokotongoshandawo ndichiita zvechigarden boy, but zvinhu zvokuti zvinondirwadza kuti ndakambova munhu wekuti on a weekly basis mari yaipinda mumaoko angu ichibuda imari yaitosvika kana kuma 250,000 because panguva zvinhu pazvaifaya ndaikwanisa kutengesa motikari 5 or 6 on a weekly basis, zvekuti ndaisara ndiine mari yakanaka. But right now kana ndikakuudza ipay yandinowana mukoma, I am only getting 4,000 rands a month. Munhu aiwana mari dzinosvika kuma 60,000 rands a month, ndikabva ndazodzoswa mu 4,000. Upenyu hunondirwadza, but kuti nditange rimwe business ndiri kutoshaya kuti business rimwe randingatanga nderipi, but I am a talented salesman. Ndo zvinondirwadza, but ndakatombozama mukoma kuti ndinge ndichireviva career yangu, kuti ndizame kutengesera vanhu zvekare paFacebook ndinge ndichiwanawo commission, but this time around zviri kuramba. Regedzai vachiti midzimu haipi kaviri. Zvangu mukoma zvava kutoramba no matter what I try to do. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, and I am living in regrets. Ndakavhara vanhu vatatu, ndakavavhara mari dzavo idzo dzavainge vandipa, but ndakazodzidzosera by force mushure mekunge ndaona chimumvuri chainge chiri mumotikari chikandikwenya chikabva chazonobata bonnet remotikari, hanzi chikabva chazobhururuka. Pakaipa. Kana wakamboitawo a spiritual encounter, please come to my inbox. Mova mazoshare neni your own story, then ndobva ndazoishare pano paplatform. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so, hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Inini ndiri mudzimai ari kurarama ari kuno kumhiri kwemakungwa. Handina hangu nguva yakati rebei kubva ndapindawo muno munyika yevatorwa kuno kwandiri. So mukoma pane zviri kuda kuitika, hapasati zvapo pava nezvaitika. Saka ndikukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindidzora, vange
vachinditsiura, zvimwe kuda kana ndikatsiurwa ndinokwanisa kuzoteerera. Asi pandakamira mukoma apatomborina kunaka, ndakamira pakaoma ende ndakatomira negumbo 1. Gumbo 1 ratobuda kunze kwemarriage, the other leg ndiro richiri mumarriage. Apa bhangu wangu ndakamusiya kuzimu uko. Zvino zvakaitika mukoma ndezvekuti pane umwe muchinda uyu wandakasangana naye. I had just gone out, ndikangoti let me try to go and spoil myself. Saka ndakati ndirimo murestaurant imomo, there was this other dude akabva azongopindawo ndokubva atanga kungodyawo. Saka akabva azouya ndokubva anditi iye ainge achida kungoshare neni the same table. When I looked at him, he is very handsome. Iye akazvarirwawo kuno ku-UK, asati ambouya kuzimu, but he is the handsome guy, but he is very handsome koma. Takati takatarisana mumaziso, ndega ndakabva ndaona kuti this is love at first sight. Saka ndava kutya kuti muchinda uyu kana ndikaenda naye on another date, because akandikumbira kuti ari kuda kuti tinge tichienda on another date. I am scared kuti kana tikaenda on another date something bad is going to happen. Muchinda uyu ndinotonzwa kutoti kutomuda chaiko ndatomuda, it is just that iye haasati andinyenga. Ndiri kukumbirawo kuti munditsuure. Chimwe chinondibhohwa ndechekuti bhangu wangu uyu panguva yekuti aifanira akazvi-upgrade upenyu hwake, iye haana kuda kuzvi-upgrade upenyu hwake. Akamboita mari bhangu wangu uyo wandakasiya kuzimu uko, akamboitawo izvozvo zvekutenga gold achitengesa. But ndaigara ndichimuudza kuti wadii wangoita chikosi, like chikosi chenhema chekuti unge uchingozvi-upgrade, but iye aingoona zvepadhuze. Saka takabva tazoplana, iye akabva ati inini since ndirini ndakati dzidzei ndini ndinokwanisa kutanga kuwanawo mukana through macourse iwawawa, then ndikabva ndazouya kuno ku-UK via course iyoyiyi, then iye akabva azosara. But akabhangu wangu uyu kunyangwe certificate regrade 7 haana, nekuti akaramba chikoro ava grade 6 ndokubva ati iye ainge ava kuda zvekushanda. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinondibhohwa, even though inini naye takazvara vana, but it just irritates me to think kuti he is pulling me backwards, because izvezvizvi I have to constantly think kuti so how am I going to bring him over this side. Dai ainge ari munhu akadzidza, handiti taibatsirana kuti iye ange achiaplya through other programs, but haana kana chaanacho mukoma dololo, munhu kushaya kana certificate chairo rekuprimary haana. So on the most applications that kuita, then tinobva tangostakira ipapo pekuti haana kana chaainacho, angori munhu anongorunyaira achingoita zvemadhiri ake. Now akazodonha zvekuti ava kungoita zvekutengesa mafoni, from gold buying now ava kuita zvekutengesa mafoni. I know kuti ndinoita sekunge ndanyanyisa kushora murume wangu, but ndiri kutsvakawo munhu anonditsiura. This guy uyo wandakasangana naye uyo akakurira kuno, aiwa mukoma, dzidzo dziripo, akafunda, and he has a very nice job. So I am actually calculating kuti ndoita sei inini any decision that I am going to take, it's either vana vangu vachabenefita kana kuti vana vangu vachava vanhu vekuti vanenge vachitambudzika, as in kana ndikava in this relationship with this guy uyo akazvarirwa kunoko ku-UK, vana vangu it means kuti they are going to benefit, because uyu anokwanisa kuzova their stepdad. So mabenefits acho anenge ariti. Kana ndikaramba ndiina bhangu wangu uyo, it means kuti dololo, future yavo inenge iri dololo. Kunoko zvinhu zvikandidhakwira, it means kuti ndinenge ndava kudzokera kuzimu tonotangira ipapo patakagumira. And experience yandinayo nabhangu uyo wandakasiya kuzimu, it is not a nice experience. Hapana kana chinombofungwa. And iye bhangu wangu ndinomuziva, haakwanisi kufunga 10 years down the line, anongofunga zvinenge zviri padhuze apa. Like pandakasangana naye ipapo paainge achiri kuwana mari, ndakamuudza ndikati wadii waita course like my electrical course or any course zvayo, any practical course. Iye akabva ati nemari yandiri kubata unofunga kuti izvezvizvi munhu anoshanda kana kuzesa angawanirana mari neni here. But inini ndaizama kuti angozvi-upgrade kuitira kuti pakazowanikawo ma-opportunities ekuti tinge tichienda kumhiri kwemakungwa iye anenge ari bo. This was like 12 years ago patakasangana, but right now tarirai mukoma patava, inini ndava kuno
kumhiri kwemakungwa, iye ari kuzima akastaka. Saka zvekutemeseka musoro nemunhu asingafungi, ndaneta mukoma. Munhu andishungurudze nemamistakes ake neimproper planning yaakaita 12 years ago when he had the chance yekuti ange achizvi-upgrade upenyu hwake. Like, come on, murume ndiye anofanira kuva a leader in the house, but pandaizama kuti ndinge ndichimeka sure kuti azvi-upgrade, aifungidzira kuti inini ndakapusa. Chionai manje patava right now nekusarongeka kwake, I am now facing this situation and this dilemma yekuti I have to choose either him or to choose a better future for my own children. So please nditsiureiwo vanhu vaMwari, should I create a better future for my kids so that if I date this guy, obvious ndinenge ndava kutosimbisa zvemarriage so that vana vangu vange vachizouya kunoko. I will do whatever, kunyangwe tsotso chaidzo ndinotodzishandisa so that I can secure a better future for my own kids. If I am wrong, please help me. I am willing to reform, but kureforma kwacho no kuti ndinenge ndava kutongorasa future yevana vangu, because Bhangu wandakazvara naye ndiBhangulet chaiye. Zvakangoma hazvo veduwe, ndo kwazvava here. Nanzi Bhangu wangu ndiBhangulet chaiye. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndiri kukumbirawo kutsiurwa, and I am willing to reform. Kunyangwe zvazvo ndikazvireforma, it means kutoti future yevana vangu inenge yatoparara. Please ngati vabatsireiwo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndakasangana netrue love yangu kuno kuUK mushure mekunge ndauya neCOS pakaipa. So dai hanzi Bhangulet wenyu uyu dai asina kukubatsirai kuti munge muchizoendawo kuUK ikoko, true love yenyu iyi maizokwanisa here kuzosangana nayo. Saka I hope kuti you are going to answer me kuinbox vanzvadzi. Zvakangoma hazvo veduwe.